asikana. Naoma kaya. Mamwe kukonda anopera here asikana. Chokwadi kutama akadai. Akanyanya. Ndakoti pressure usizvo ndikutengesa madomasi kudai. Ndakatengesa mumada. Anomboita mari kumadomasi ena. After 10 rand. 10 rand. Ndisire kona sandra mari ndozogonepa next week papa. Next week tisachapere kwendo. Apa manje zvinenge zvaita. Ndikandisa kuenda kwazvinzwa kuti mwana weapa papedza varume wanu. Uri kuti kudini? Hanzi, ndikuudza kamusikana kaya pakatsvukusoka nemagara kadeso hanzi kachaira varume wanu hanzi kakutora kasukukumba kuti akaita sekaunti akadii ari kungotora. Kuita gumba here. Adarire kudaro. Ameno, ndangoti ndikudziya asikana musazoti hanzi zvone handina kukurumirai. Ndangoti ndikudziya. Mainachi, nyaya wanditaurira kai. Yatotadza kuga. Ndatonzwa hana yangu kutadza kudzikama Mainachi. Asi totombomira musi inyaenda kutoifambira. Aiwa kuko munogoifambira sei? Ndoifambira. Inwangu murumana kutodzikama kana kawani. Saka tofana kutofambira nyirirai totonomuona kuti andikuudza takuta sei nevarume vanhu. Because akazirikana abata vangu Mainachi. Akatongobata vangu chete. Zvanga zvichatombobuda kana kawani. Meudzwa nani? Aiwa. Nayasikana. Mubvunza mukandibvunza nyaenda yeudzwa nani? Andiudza ndisikumuziya. Asikana muna kana evidence yazvoba. Rekedza ndidzifambire. Madomasi neyasikana tinozotora madomasi mati. Madomasi rimwe zuva neyasikana ndozvinhu zvacho here.